Sabbath, parents. Happy Sabbath, boys and girls, and welcome to another episode of Kids Time right here on Mandara SDA Church. My name is Shumi Chekerwa, Auntie Shumi, and today I am super happy to be back here to tell you yet another story. Now today our story is coming all the way from Malawi, and it is about a little girl called Jane. I'm sure I've told you this one before, but if you haven't heard it, then you're just in luck because I'm going to tell it again today. Now, little Jane was a beautiful little girl. She stayed in Malawi with her mommy and her daddy and her two older sisters. Oh, Jane had the biggest, beautiful afro, and she had beautiful brown eyes and lovely chocolate dark skin. Everywhere she went, her mommy and daddy were being told, "Wow, your child is so gorgeous. Wow, your child is so beautiful." No matter where she went, Jane was being complimented. Jane was a beautiful, beautiful little girl, and her older sisters were just as beautiful. Now, one little problem with Jane was that she loved taking people's things without their permission. Oh, Jane would walk into your room and just take a chocolate bar she found. She would walk into mommy's, daddy's room, take his favorite pen and not return it. She would go take her sister's favorite scarf and, just be like, whatever. She would take people's things without their permission. Mommy and daddy would always tell her, "Jane, you need to stop this nonsense, okay? When you want something, you must ask for permission first." But Jane didn't do that. Jane did the exact opposite. So Jane found a solution. What she would do is she would take someone's thing and then use it. And then after using it, she would come back and say, "Oh, by the way, I used your scarf. It's dirty now. Oh, by the way, I ate your chocolate that was in the fridge. Oh, by the way, I got into your room and took your hairbrush and I can't find it." So she would only confess after she had already taken the thing. Is that good, boys and girls? No, it's not. We should always ask for permission before we take other people's things. Now, one particular day, Jane was there in her sister's room. She was snooping around, trying to see what's happening. Jane was like, "Today, I'm so excited. I'm going to take something that belongs to my sister." So, Jane went and she saw, boys and girls, you won't believe what she saw. She saw a big chocolate bar. Oh, she was so excited. Oh, this chocolate? Yes, it was in her sister's bag and it belonged to her sister, but she decided to take it anyway. So she picked up the chocolate bar and she went to her room and she closed the door. Oh, little Jane opened this chocolate bar. She didn't even read what was written on the chocolate. She didn't even care. It was chocolate time for her. She ate the chocolate and ate the chocolate and ate the chocolate. Oh, this chocolate was so delicious. Oh, Jane was loving it. And then she said, "Now I'm done eating the chocolate. Let me go and tell my sister that I ate her chocolate." Because remember, Jane would only confess after she was done using the thing. So, as she was walking, trying to go to find where her sister was, Jane suddenly felt her face was itchy. A rash was breaking out. She didn't know what was happening over there. Oh, and then all of a sudden her throat started to swell. And she wasn't sure what was happening. She tried to say, "Help, help," but she couldn't breathe. And before she knew it, Jane was unconscious, boom, on the floor. When her sister heard the big boom, her sister ran out and wanted to see what's happening. She saw that Jane was lying on the floor. Oh, her sister quickly called mommy and daddy and they rushed Jane to the hospital. And Jane got a big injection, this big. The doctor told them that Jane had eaten the chocolate that had traits of peanuts. And Jane was allergic to peanuts, so she couldn't eat them. Oh, Jane was so sad because now she had to be at the hospital and it was going to be her best friend's birthday party. But she had to miss it because she had to stay in hospital. What does this story teach us? This story teaches us that we should always, always ask for other people's permission before we take their things. We shouldn't just take anyone's things and say, I'll tell them later. It's just a pen, it doesn't matter. Even the smallest things that we use, we should always ask for permission before we use.
This story also teaches us that we shouldn't go snooping around in other people's things. We spoke before about respecting other people's privacy. We must make sure that we always remember to do that. Also, the story teaches us to be loving brothers and sisters, just like Jane's sister who rushed to call for help. When we see someone in trouble, we should always get an older person, a teacher or an elder or a parent, to help us so that we can get this person to the doctor as soon as possible. Let us pray. Dear Jesus, thank you so much for loving us. Thank you for reminding us today that you don't want us to take other people's things without their permission. Lord, please help us to overcome the temptation of stealing other people's things, even if we feel that it's okay or it's justified. Please help us to always ask for permission and to always respect other people's privacy. We love you, Jesus. In Christ's name I pray. Amen. Flying high from the castle of my heart, from the castle of my heart, from the castle of my heart. Love is a flag flying high from the castle of my heart to show that King is in residence there. So let it fly in the sky, let the whole world know, let the whole world know, let the whole world know. So let it fly in the sky, let the whole world know, to show the King is in residence there. This is a flag flying high from the castle of my heart, from the castle of my heart, from the castle of my heart. This is a flag flying high from the castle of my heart to show the King is in residence there. So let it fly in the sky, let the whole world know, let the whole world know, let the whole world know. So let it fly in the sky, let the whole world know, to show the King is in residence there. There is a flag flying high from the castle of my heart, from the castle of my heart, from the castle of my heart. There is a flag flying high from the castle of my heart to show the King is in residence there. So let it fly in the sky, let the whole world know, let the whole world know, let the whole world know. So let it fly in the sky, let the whole world know, to show the King is in residence there. Lead me, I will go, for I have learned to trust in soul. Then I remember it was for me that he was slain on Calvary. Jesus shall lead me night and day. Jesus shall lead me all the way. He is the truest friend to me, for I remember Calvary. Oh, I delight in his command, love to be led by his hand. His divine will is sweet to me. I love that last and Calvary. Jesus shall lead me night and day. Jesus shall lead me all the way. He is the truest friend to me, for I remember Calvary. Onward I go, no doubt, no fear. Happy with Christ, my Savior near, trusting that I someday
Jesus, my friend of Calvary. Jesus shall lead me night and day. Jesus shall lead me all the way. He is the truest friend to me, for I remember Calvary. For I remember Calvary. Msorenya nosinoti vanakomana vaMwari nevanasikana vevanhu. Genesis chapter 6 verse 1 na 2. Genesis chapter 6 verse 1 na 2. Verenga. Verse 1. Zvino vanhu vakati votanga kuwanda panyika, vachiberekerwa vanasikana, vanakomana vaMwari vakaona vakunda vavanhu vakanaka, vakazvitsawirira pakati pavose vavakada kuva vakadzi vavo. Alright, ndo patatora musoro wenyaya yedu. Zvino vanhu vakati votanga kuwanda panyika, vachiberekerwa vanasikana, vanakomana vaMwari vakaona vakunda kana kuti vakaona vanasikana vevanhu kuti vakanaka, vakanozvisarudzira vavakada pakati pavo kuti vave vakadzi vavo. Vanakomana vaMwari vakaona vanasikana vevanhu kuti vakanaka, vakasarudza vavaida kuti vave vakadzi vavo. Pane dzidziso imwe yandakanzwa iri very popular inoti iyo zvakaitika apa ndezvekuti ngirozi ndo dzakauya dzikaroora vanhu. Kureva kuti kuna vanhu vanodzidzisa kuti vari kunzi vanakomana vaMwari apa ingirozi dzakatarisa panyika dzikaona kuti paita vanasikana vakanaka, dzikauya panyika dzikaroora, dzaroora vanhu panyika, pakazvarwa vanhu vaiva magiants kana pavhesi ya4. I have heard this kwakawanda, but toda kutangira ipapo kuti tibvunze kuti vari kunzi vanakomana vaMwari apa ndivanani, vari kunzi vanasikana vaMwari apa ndivanani. Tikatadza kupindura mubvunzo iwoyo, even nemharidzo yanhasi hapana. Saka tichaenda kuna Mateo chapter 22, toda kuverenga vhesi tuverenga 29 ne30 ndozotsanangura zvazvaitika mumashure. Pane zvandoda ipapa. Verse 29. Yes. Jesu akapindura akati kwavari, marashika nokusaziva magwaro kana simba raMwari, nokuti pakumuka kwavakafa havawani kana kuwanikwa, asi vakaita savatova kudenga. Chimbirai mukadzoka kumavhesi apamusoro pacho, vaiva navanhu vainzi maSadducees nguva yaJesu Kristu. Nokuti tositoziva kuti nguva yakararama Jesu Kristu panyika kwaiva nemapoka akasiyana aitenda zvaaitenda. Vafarisi vane zvavaitenda, maZilos ane zvavaitenda, maSadducees havana zvavaitenda. MaSadducees aipikisa zvinotendwa nevamwe. Ndo raiva gemu remaSadducees. Ivo pachezvavo vanga vasina zvavanotenda, vaingomirira kuzoti mati voti hakuna zvakadaro, moti mati voti hakuna zvakadaro. Saka chimwe chaisatendwa namaSadducees idzidziso yekuti kune kumuka kwavakafa. VaFarisi vaitenda kuti kune kumuka kwavakafa, vaSadduce vachizviramba. Saka pakauya Jesu Kristu, vaSadduce vakadawo kunzwa kuti Jesu achaenda kudivi rani, ravaFarisi here kana kuti ravo ivo rekuramba kumuka kwavakafa. Pavakanzwa Jesu achidzidzisa kuti kune kumuka kwavakafa, vakauya nekangano kavo kavaifunga kuti kanobva kapwisa dzidziso iyi zvachose. Saka vakauya kuna Jesu vakati, Rabhi, tanzwa muchitaura nenyaya yekumuka kwavakafa, but tine kanyaya kakaitika munharaunda medu kamuona kuti mutibatsirewo. Kanzi taure nyaya yenyu. Kanzi paiva nomwe murume aiva nemudzimai wake. Murume uyu achibarwa, iye mbama baba vake namai vake vaiva vakomana 7. Saka mukomana mukuru aiva nemudzimai wake, asi akafa. Paakafa, munin'ina aimuteera wechi2 ndiye akagara nhaka, akatanga kugara namai guru. Iye akafawo, wechitatu akagara nhaka, akafawo, wechi4 akagara nhaka, akafawo, wechi5 akagara nhaka, akafawo, wechi6 akagara nhaka, kusvika kune wechi7. Saka chitiudzai kuti papuri kuti kune kumuka kwavakafa, pavachamuka
vamuka varume ava nemukadzi uyu vese vari 7 anenge ari muridzi wemukadzi ndiani? Ndo pakapindurwa naJesu pataverenga paakatanga nekuti marashika nekuti hamusi kuziva magwaro kunyange simba raMwari, nekuti pakumuka vanenge vaita sevatumwa, havaroorwi. Pointi yatiri kungoda ipapo ndeyekuti vatumwa kana kuti ngirozi hadziroori. Saka ukadzoka pana Genesis chapter 6 iri kuti vanhu vakati votanga kuwanda panyika nevanasikana vachizvarwa kwavari, vanakomana vaMwari vakaona vanasikana vevanhu kuti vakanaka, vakasarudza vavaida pakati pavo kuti vave vakadzi vavo. Ukanzwa munhu anoti vanakomana vaMwari ingirozi dzakaroora vanhu, anza yako inofanira kutanga nekuti warashika nekusaziva magwaro, nekuti ngirozi hadziroori. Ndo first anza yako iyo, warashika nekusaziva chinyi, ngirozi hadziroori. Saka kana ngirozi dzisingaroori, ndivanani vari kunzi vanakomana vaMwari pana Genesis chapter 6? Now nyaya yepana Genesis chapter 6 haitangiri pachapter 6, inotangira pachapter 4. Saka mukaenda kuverenga chapter 4 verse 1. Zvino Adhamu akaziva mukadzi wake Eva. Adhamu akaziva mukadzi wake Eva, iye ndokutora mimba. Eva akabata mimba, akapona Kaini, akazvara Kaini, akati ndawana munhu ndichibatsirwa naJehovha. Verse 2. Yes. Akazoponazve munun'una wake Abheri. Abheri wakanga ari mufudzi wamakwai. Abheri aiva mufudzi wamakwai. Kaini wakanga ari murimi wevhu. Verse 3. Yes. Zvino nguva yakati yafamba, Kaini akauya nezvibereko zvevhu chiye chipo kuna Jehovha, chipo kuna Mwari. Adhamu akaziva mukadzi wake Eva akabata mimba, akazvara mwana, akamutumidza zita rekuti Kaini. Akati ndawana munhu ndichibatsirwa naMwari. Akazvarazve munin'ina wake Abheri waiva muchengeti wamakwai, Kaini aiva murimi wevhu. Pane zvinhu zviri zvandira kuti mubate. Pakabarwa Kaini pakaiswa comment, pakabarwa Abheri hapana comment. Pakabarwa Kaini pakaiswa comment yekuti ndawana munhu ndichibatsirwa naMwari. Pakabarwa Kaini hapana kuti ndawana zvoumwe munhu, pane silence. Muchaona kuti it's important patichazoverenga verse 25 na 26. But so far chimbobatai kuti pakabarwa Kaini pakaiswa comment, ndawana munhu ndichibatsirwa naMwari. Panobarwa Abheri tabva tatoudzwa kuti Abheri aiva muchengeti wezvipfuwo, Kaini aiva murimi wevhu. Hakuna mwana anoti achimbobarwa otomhanya kunochengeta mbudzi. Kureva iko kuti pane nguva yakafamba kubva musi wabarwa wakomana ava kusvikira zvazvigondora zvaitogona kuenda nembudzi namakwai zvodzoka zvakakwana. Ndokusaka vhesi ya3 yati in the process of time, Bhaibheri ringotipa clue yekuti pane zvinhu zvakawanda nemakore akawanda akapfuura pakati peGenesis 4 verse 1 na verse 2. Hazvina kuitika mu1 day zvinhu zviri apa, panotori nenguva yakareba. Ipapo ndo panoda kuti pajeke. Why? Because makore ese iwayo atiri kutaura zvinoreva iko kuti pane zvaiitika mukukura kwevakomana ava vari 2. Kana ndichiti pane zvaiitika, ndiri kureva kuti pane zvavaidzidziswa nevabereki vavo. Because pamunoverenga vhesi ya3 nevhesi ya4 inongotiudza kuti nguva yakati yapfuura, Kaini akatora zvimwe zvokumunda kwaaifarira kurimako akauya ape sechipiriso kuna Mwari. Abheri akatorawo zvimwe pazvipfuwo zvake vakauya sechipiriso kuna Mwari. Mwari akagamuchira chipiriso chaAbheri asi haana kugamuchira chipiriso chaKaini. Now you need to understand this.
Mwari haana kuramba kugamuchira Cain for any other reason. Chakarambira Mwari kugamuchira chipiriso cha Cain ndechekuti Cain akaunza the wrong type of offering for a particular type of offering. Cherechedza. Cain arikunzi akatora zvemumunda make akauya ape Mwari. Ndakakuverengerai nezuro mubhaibheri zvemumunda zvinogamuchirwa naMwari. Takazviverenga mavhesi ake. Saka unofanira kubvunza nemhaka yei Mwari asina kugamuchira zvemumunda zvaCain. Chikonzero Cain akauya nemhando isiriyo. Mazviona papi pastor? Ndopandanga ndichitsanangura kuti kubarwa kwakomana kusvika zvine zvigondora zvinogona kutoenda zvega pamberi paMwari zvichinopirisa pane makore akafamba. Ende mukaverenga chapter 3 yaGenesis, vhesi yekupedzisira yechapter 3 yaGenesis inofanira kuva vhesi ya24. Ndipadhuze naye iverenge vhesi ya24. teerera mukuzvinoita. Naizvozvo akadzinga munhu, naizvo Mwari akadzinga munhu akaisa makerubhi kurutivi rwamabvazuva romunda weEdheni, akaisa ngirozi kurutivi rwamabvazuva rwemunda weEdheni, nomurazvu womunondo waimonereka kumativi ose. Mwari akaisa zvakare panzi nomurazvu womunondo, nomurazvu womunondo waimonereka mumativi ose kurindira nzira yomuti woupenyu. Vhesi yavo. So he drove out the men, and he placed the cherubim at the east of the Garden of Eden, and a flaming sword, which turned every way to guard the way of the tree of life. Adam na Eve vaigara mugarden raiva mukati meEden. Pavakatadza, Mwari anzi akavadzinga mugarden umu. Avaburitsa kunze, Mwari number 1 akaisa makerubhi, ndokuti ngirozi, padhoo rekupindazve mugarden. Ranzi akaisa nemunondo. Indakakura ndichingoti ngirozi ndo dzakabata munondo, but simple English neshona yaverengwa apa hazvidaro. Ngirozi dzaive dzakamira, then paiva a flaming sword, cherubim and a flaming sword. Bible hariti cherubim with a flaming sword. God placed the cherubim and a flaming sword. Kunoekwa kuti paiva nengirozi, poita banga risina akaribata rinenge richingotenderera riri rega mumhepo kudai. Ndiri kuzvitsanangurira izvi. Pari kubarwa vakomana Cain naAbel, vaingori panze, hakuna kure kwavaenda. Vari kuona ngirozi riri kugara dzakamira pagedhi. Vari kuona banga rinenge richipenya semoto riri kungotenderera risina akaribata. Saka vakomana vanofanira vakabvunza baba namai, ko izvo zvinorei? Koni mhaka yebanga iro riri kutyisa kudaro? Ko rakabatwa nani? Saka baba namai vanofanira kunge vakatsanangurira vakomana ava. Is why Cain naAbel taisimbogara mukati umu. Miti miri yamuri kuona iyo, uyo uruko muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa, uyo uruko muti woupenyu. Mwari akanga ati uyo tinodya uyu, asi uyo tisadya uyu. But takafuririka, mhambi yaMwari yakauya ikatifurira, tikasvika patakanzi tisasvika. Musi watakadya muti iwoyo, taisimbogara takafukidzwa nembiri yaMwari, ndodzaiva nguo dzedu. But patakangobata muti uyo nokudya muchero wawo, mbiri yaMwari yaitifukidza yakatiza. Takaona takashama, takanyara tiri vaviri, tikatsvaga kuti tingaite sei kuti tifukidzire kushama kwedu. Takanotanha mashizha emuonde, tikazama kusonanidza kuti tifukidzire kushama. Asi Mwari paakaburuka akatidzidzisa chinhu ichi. Mwari akauya akatidzidzisa kuti number 1, hakuna munhu anogona kufukidzira kushama kunouya nechivi nemabasa emaoko ake. Number 2, mabasa echivi anofukidzwa bedzi kana padeuka ropa. Saka patanga tasona mashizha emuonde, Mwari akauraya mhuka, ropa rikadeuka, akatora dehwe racho ndokuti sonera matebwe atakapfeka. Pakajeka here Cain naAbel, vakomana vaigutsura musoro. Saka muri kuti nini chidi chinokovharwa bedzi kana
panofanira kudeuka ropa. Kana pasina kudeuka ropa, hapana kanganwirwo yezvivi. Saka vakomana vakakura vachiziya nyaya iyi. Saka Bhaibheri kuti nguva yakati yapfuura, vakomana vakugona vega kuenda pamberi paMwari kuti vape zvipiriso zvavo on their own behalf. Tine biblical evidence inotaridza kuti a parent ane a certain period of time yaanogona kunamata on behalf of a child, mwana waponeseka iye asati agamuchira ake Jesu Kristu. Tine evidence dzakawandisa to that effect. Ndogara ndichibvunzwa nevanhu paprogram konai pastor. Vanondibvunza kuti konai pastor, ko tusvava tuchaita sei? Ende ndinopindura answer inorwadza, ende inorwadzawo zviri neinondirwadza. Kuti as long as maparents etusvava asina kugamuchira Mwari, vanoparadzwa netusvava twavo. Ngozotori nemuenzaniso. Dai tusvava tuine jackpot, tungadai twakasara pamazuva ano. Dai tusvava tuine jackpot, tungadai twakasara paSodoma neGomora. But mwana achine zera rekusaziva kusarudza Jesu Kristu, his or her destiny is tied to the destiny of his or her parents. Ndosaka muchona kuti Job anonzi vana vake vaiti vakanotamba uko vakaita pati vakafara, Job aizotora zvipiriso on their behalf, vaenda pamberi paMwari opirisa one by one 3:10, because vana ava zvinooneka vachine zera rekuti baba ndo vaivanamatira vachigamuchirwa naMwari. But panosvika point yekuti waachigonjora, you can now make your own decision. Ndopanga pasvika Cain naAbel pavhesi ya3. Nokufamba kwenguva makore apfuura, vakomana havacharely neminamato yevabereki. Vakuenda vega pamberi paMwari kuti vachinokumbira kuregererwa zvivi naMwari. But Cain akasarudza kuignore zvaakakura achidzidziswa nevabereki. Chipiriso chaifanira kupiwa musi uyu chaiva chipiriso chezvivi panofanira kudeuka ropa. Cain decided to ignore that injunction. Akatora zvekumunda ndokuenda nazvo kuna Mwari. Mwari haana kugamuchira chipiriso cha Cain on that basis, because it was the wrong offering. Dai yange iri thanks offering zvaigamuchirwa, but because this was a sin offering, panoda kudeuka ropa. Ndoda kudaira kuti pavaienda mukomana muningi vanogona kwatombutaura namuningi achita mukoma mashaya here mhuka ndai kutorera mudanga ingoni tichikura mama nadhedhi vaiti panofanira kudeuka ropa. And I want to assume zvine evidence ipo pamavhesi 6 na 7 kuti Cain akaudza Abel kuti you know what Cain, une problems terrible, une holier than thou. Iwo ndo zvinonga ndone mutsvene chete zvakwambo zvipedzera unondudza zvangu. Ende tine maKristu akadaro panapa havadi kutsiurwa. Regai ndikutaurire vanhu vaMwari, Mwari haana kuti ngirozi ndo dzichatsiura vamwe. Mwari akatendera kuti mutadzi atsiure umwe mutadzi. Saka kuona paine mutadzi atoita chivimbi chekusvika achikuti nhai mai mwana zvamuri kutendera vana kuti vaite, musavati murudani nekuti hamuna vana. No. Matoitirwa nyasha naMwari, iprogramu nepurani yaMwari kuti mutadzi atsiure umwe mutadzi. Saka Cain paakatsiurwa naAbel akajinyura munin'ina achibva audza munin'ina kuti uchashamisika tasvika. Uchaona kuti God hand ndezvokupi uri kuona senhanga rinofana marangarira mberi iri. Mwari anoona mwoyo, ndanyatsopa nemwoyo wese. Chakakosha mwoyo, makamboza maKristu anodaro. Baba vevhangeri iroro ndikeyi. Ndiye akatemboto zvine basa zvimwe zvese izvi. As long as mwoyo uchiremesa, ndanyatsotsvaga zinhanga zihombe pamanhanga angu ese. Ndanyatsotsvaga mazibage aya pamabage angu ese. Unofana Mwari akangora muguru wakadai iwo. Uchashamisika tasvika, uchashama. Pavakasvika Bhaibheri rati God did not accept Cain's offering. Ngenditaurira vanhu vaMwari, vhangeri remwoyo rakanaka, but mwoyo ngautaridze kunze kuti mwoyo uri right mukati. Hapana paunotaura kuti chakanda chakakosha mwoyo, iwe uri kutora mukadzi wemunhu. Chinosaka utora mukadzi wemunhu mwoyo wakaora. Saka usataure
kutorwa ngerekuti chikuru moyo iwe uri kupandukira Mwari. Kana moyo uri right, tinoona kuti zveshuwa uri right kunze, because the heart is the index, no contents page. So God did not accept Cain. Munoziva zvakaitika Cain atsamwa aona kuti anogamuchirwa, chinonzi akabuda akaenda kumunda akanotaurirana nemunin'ina wake. Ndopona ndichiti ipapo ndopakataurwa nyaya dzese idzi. Kusvikira Cain aona kuti hazvinganetsi, obva Mwari amuti naye Cain, ndiri kuona fesi yako haina kujairika, inda yakaunyana so. Ukaita zvakanaka ufare here naye Cain. Inzwa zvakabvunzwa Cain. Cain, ukaita zvakanaka ufare here, which means Cain angaita zvisiri right. Anyway, chivi chakakumirira padhoo. Cain haana kuteerera warning yaMwari. Akatoudzwa kuti chivi chakakumirira. Achingobva ipapo zvanzi akaenda kumunda akanoponda munin'ina wake Abel. Abel akaurayirwa kuteerera Mwari. Hamuna undinzi. Abel akaponderwa nyaya yekunzi ateerera Mwari. Achipondwa nemunhu akazisarudzira ega kusateerera Mwari. Cain achibvanzira Mwari, naye Cain, ko wakungodzokwa kuti wani Abel aripi? Zvikati mondibvunza zvaAbel ndindomuchengetere. Ari kutaura naMwari. Ndibvunza zvaAbel, makamuona inini ndakapfeka yakanzi security for Abel. Anza Mwari, anyway, ndanditokubvunza hangu ndida kuona kuti uri kuacknowledge here zvawaita. Kwete kuti handisi kuziva zvawaita. Ropa iro romunun'una wako riri kuchema. Now teererai vanhu vaMwari, teereresai. Taumbotsauka. Ropa harichemi. Musazofamba kuti ndongozi kai. Ndongozi. Ropa harichemi. Zvairehwa naMwari ndezvaungoti ropa iro i-evidence yekuti wauraya. Tichakura isusu ndogara ndichipambenzanisoni. Kwaiva neyainzi powdered milk. Hamene tichikwere mazuva. Yaitapira yaitempta kuba. Saka waitaimira kana vanhu vese vabuda panze opinda mukicheni ovhura gaba repowdered milk wodii wohwira. But hameno zvinongoitawo chivi nekubatwa mukoma nemunin'ina. Pamwe pese apo waigona kupinda mumba usiri kuba hako hapana imbopinda. Paunozofunga nyaya yepowdered milk, paunoda kungodai nepanobva pavhura dho sisi wopinda mumba. Saka pavanovhura dho vachipinda mumba iwori muprocess yekuhwira powdered milk, unhu hwayo ndewekuti inoposhera nematama ese nepasa. Saka sisi vakapinda uri paprocess iyo vakaona akakuti uri kuba mukaka kaiwe. Answer iri normal kumunhu wechivi ndeyekuti ndiri kuba mukaka, iwe yari kuba mukaka. Sisi vaibva vati uyo mukaka wese uri kutaura kuti wanga uchiba mukaka. Nawo mukaka unotaura. Saka language yekuti mukaka uyo uri kutaura ndeyekuti mukaka uyo i-evidence yekuti waba mukaka. Saka Mwari paiti ropa riri kuchema rarisiri kuchema ba. Ropa raiva evidence yekuti pana apondwa. Saka Mwari arikuudza Cain, uri kuramba hako uri kuda ndikuzive ropa i-evidence yekuti waponda munin'ina. Anyway, nekuda kwezvawaita is this your punishment now? Ngatiite ipere. Iwewe kubva nhasi uchava mudzungairi nomufambi ndaapa verse 11. You will be a fugitive and a vagabond on this earth. Cain paakangonzwa izvo zvakabva vachagonza kuti maiwe rutongo rwangu rwanyanya. Muri kuti inini ndichapedza upenyu hwamazuva ose ndichingodzungaira nekufamba panyika pano. Vanhu vakazoziva kuti ndakauraya munin'ina, they will avenge and kill me too. Mwari achibati okay fine. Ndakuisa a mark pauma pako kuitira kuti vanhu vasazokuuraya. Mwari apedza kudaro verse 16 nobva kuti Cain akasimuka akabva akaenda nechokumabvazuva akanogara kunzvimbo yenoti. Ndida kuti iverenge verse 16. Nezuro ndakakuti kana muchiverenga bhaibheri musaite mistake yekuuya nepfungwa dzenyu pavhesi, because munenge muchingoona zviri mumusoro menyu musingaoni zviri pavhesi. Ndabvunzwa mubvunzo yandizi kuti kangani pako nai pastor. Ko vanhu vaiva kunodhi vakasikwa rini because Cain akanoroora ikoko? Hakuna kana verse 1 inoti Cain akaroora kunodhi. Manga zinataura. But vanhu vanouya pavhesi vaine pfungwa dzani. Mumwe ndakamuitisa izvozvo ndikati waverenga pari panzi Cain akaroora.
hanzi hairipo mina ndikupostire vandipostira kandi ndepapa Cain akaroora haiverenge zvinzi pastor ndoteeka ndoda pakanzi Cain akaroora pasi ndisikuiverengere inoti ndikati ndepapi pakanzi Cain akaroora satira kuiverenga vhesi yacho verenga vhesi 16 ne 17 vhesi ya 16 ipapo Kaini wakabva pamberi paJehovha akandogara panyika yeNoti kumabvazuva kweIdheni. Kaini akaziva mukadzi wake akatora mimba akapona iNoti. Chimira ndo vhesi inonzi navanhu Kaini akaroora na imi musaita kunge nasinoenda grade 2 kuroora nekuziva mukadzi zvinhu tu zvakafanana. Ndakazoona pangu pacho pakadambudzika racho pasi vanhu havachazivi chinofanira kutanga kuziva munhu nekuroora. Saka vakuzisanganisa tikachatisa youth yedu paGlenview 8 Mary na Bernard vachata paGlenview 8 tapedza kuvapemberera tavapa zvipo varongedza vobva vanokwira ndege manhu racho kuenda kuDubai vonoenda kuhoneymoon kuDubai munhu osimuka oti Bernard akaroora kuDubai. Munoti ataura izvo munoti kuDubai kwaanoitwa chii honeymoon. Cain akaziva mukadzi wake kuNoti. Pemberera Cain akaroora kuNoti. Bhozi unoziva munhu wawaroora nodambudziko rine vanhu hamuchazivi chinofanira kutanga. Kana Cain akasimuka achienda kuNoti akaziva mukadzi wake kuNoti it means Cain angadi angatoroora. Saka muchine nharo dzokuti akamuona mukadzi wake. Ndiuomese mubvunzo wacho unyatsa kuti uoma chaiko chaiko. Vereka vhesi 25 26. Vhesi ya 25. Yes. Adamu akaziva zvemukadzi wake akabereka mwanakomana. Adamu akaziva mukadzi wake akabereka mwanakomana. Akamutumidza zita rinonzi Seti. Akamutumidza zita rinonzi Seti. Nokuti akati Mwari wandipa mwana panzvimbo yaAbheri. Akaurayiwa naKaini. Vhesi ya 26. Verse 26. Naseti wakaberekerwa mwanakomana akatumidza zita rinonzi Inoshi. Ipapo vanhu vakatanga kudana zita raJehovha. Chimira. Saka kana mine nhare kuti Cain akaona mukadzi chibondidzo kuti Seti akamuwanika. Seti haana kwaenda. Atobarwa angori ipapo paEdheni ipapo. Atone mwana anonzi Inoshi. Ukaziva kwakawana Seti mukadzi waziva kwakawana Cain mukadzi. Ziripo vanhu vaMwari. Chapter 5 verse 4 ya Genesis. Chapter 5 verse 4. Yes. Mazuva Adamu kuberekwa kwaSeti shure kwekubarwa kwaSeti akanga ari makore ana mazana masere. Akararama 800 years after the birth of Seth. Akabereka vanakomana navanasikana. Adamu akabereka vanakomana nevanasikana. Verse 5. Chimira. Vakangwara vatoona anzi. Adamu naEve vari 2 vakanzi naMwari berekanai muwande kusvika mazadza nyika. Saka vari 2 vari kuziberekanai kusvika mawanda. Kurova kuti Mwari aitendera kuti vana vari kuzvarana vanenge vachiroorana vachiroorana kusvika vawanda. Kana mazowanda ndopanichazokuudza kuti handichadi kuti uroore hanzvadzi yako. Saka mukaverenga Exodus chapter 2 verse 1 very clear. The son of Levi married the daughter of Levi. Mwanakomana waRevhi akaroora mukunda waRevhi. Vanhu vari kutaurwa ivavo ndivo baba namai vaMozisi. Moses' father and Moses' mother vese vaiva vana vaRevhi. Saka mai nababa vaMozisi dzaiva hanzvadzi nehanzvadzi. Ndiri kupruvirai kuti Cain asati asimuka pamba anga aroora hanzvadzi yake. Because Adamu aiva nevanasikana. Pakanosvika kuNoti, he then had his honeymoon kuNoti. Saka musazonyengedzwe kuti
Cain akaroora. Hakuna vhesi inoti Cain akaroora kunoti. Cain akaziva mukadzi wake kunoti. Ndofunga tapa aina. Manzwa here pataverenga verse 25. Kuti yati Adamu akaziva zve mukadzi wake. Akabara mwana mukomana akamutumidza zita rinoti Seti nokuti wakati. Ndamuudza kuti pakabarwa Abel hapana comment. Pakabarwa Cain pane comment. Pakabarwa Abel hapana comment. Pakabarwa Seti pane comment. So it's very important. What is the comment saying? Ndawana umwe mwana atsiva nzvimbo yaAbel akaurayiwa naCain. Chii chiri kuitika? Adamu naEva pachapter 3 verse 15 vakaudzwa kuti pachauya mwana mukomana achatswanya muvengi wenyu musoro. Saka Adamu naEva vari kurarama netariro yekuuya kwemwana mukomana. Pakabarwa Cain vakafunga kuti pamwe ndiye. Paakaona aponda Abel vakaona kuti handiye. So they were living with the hope of a male child who will bring in the Messiah. Messiah achatswanya shato musoro. Saka Abel anofa asina mwana but ndiye anga ateerera Mwari. Saka pavakaona kuti dzinde ranga rateerera Mwari raparadzwa naCain, pakauya umwe mwana wechi2 vakakasika kudeclare uyu ari kutora nzvimbo yaAbel. He must be the progenitor of the Messiah. Then kana mama akateerera verse 26 yabva yati iyo mushure mekuzvarwa kwaEnoshi mwana waSeti vanhu vakatanga kudana zita raJehovha. Ndopakatanga inonzi congregational worship. Vanga vakuungana vachinamata Mwari. But chii chiri kuitika kunoti? Kunoti kwaenda Cain. Kwanza akaziva mukadzi wake. Akabara mwana akamutumidza zita rekuti Enoch. Patisai mazita aya asazokuconfusing. Cain ari kunoti abara mwana anonzi Enoch. Enoch aita mwana anonzi Irad. Irad aita mwana anonzi Mehujahel. Mehujahel aita mwana anonzi Methusahel. Methusahel aita mwana anonzi Lamek. Lamek ndiye akava munhu wekutanga kuroora vakadzi 2. The first polygamist recorded in scripture is Lamek, the great grandson of Cain. Haana kugumira ipapo. Lameki mwe musanodzoka kumba obvaudza vakadzi vake vari 2 Adha naZila. Akati teererai Adha naZila imi vakadzi vaLameki. Kana sekuru vangu Cain vachitsibuka ka7 nekuti vakauraya munin'ina wavo. Ini ndinotsibuka ka7 times 7 because handiti tsitsi nevanhu vanondindira zvisina basa. Saka kunodi kuna Cain anova the first man to substitute zvakatarirwa naMwari achiisa zvemumusoro make zviri convenient. Kunodi kuna Cain kune murume akatanga kusimudza ruoko achiponda. Kunodi kuna Cain kuna Lamek zimuzukuru raCain rakaita nhodzera dzasekuru akadeclare ega pachena kuti ndinouraya. Kunodi kuna Cain nevana vake nevazukuru naLamek akaita munhu wokutanga kuti Mwari ari kuti ndichatsvagira munhu mukadzi mumwe iye akati kovairi vakaipei. Saka kunodi kuri kukura dzinza rinospecializa nekupanjukira zano raMwari. Saka ukaona nhasi vanhu vanokudza kuti bati mazuva akangofanana. Nyangwe ndichida kutora rangu sabata yeTuesday zvakaipei handiteise ma24 hour. Mweya wacho hauna kutanga nhasi. Akatanga nemweya wacho ndiCain. Ndiye akati zvese zvipo. Kana manhanga chipo futi. Zvakaipei. But Mwari kana ataura God is particular. Muri pere vanhu vaMwari. Kana Mwari ati endai neku-right musabvunze kuti ku-left pakaipei. Kana Mwari akati rangarira zuva rechinomwe urichengeteriwe dzvene usabvunze kuti gore rechi2 rakaipei. Mweya iwoyo mweya waCain. Ndiye murume wokutanga kuti Mwari akataura izvi iye anoti kana izvi zvinoita. Mwari akati ropa iye anoti kwa muti wamaorenji handiyese iliquid. Saka modzoka panapa paEden kunoti kuri kukura dzinza
rinospecializa nekupandukira Mwari. Ende dzinza iroro rekunoti dzibaba racho Cain, please take note. Ndo rinonzi musi warabarwa pakaiswa comment yakanzi ndawana munhu ndichibatsirwa naMwari. Bible chapter 6 yaGenesis yotora that same motive. Yobva yati zvino vanhu vakati votanga kuwanda panyika vachiberekerwa vanasikana, vanakomana vaMwari vakatarisa vanasikana vevanhu vakaona kuti vakanaka. Saka tiri panarration yaGenesis chapter 4, chapter 5, chapter 6 anonzi munhu pamachapter iwayo ndiani? Ndikaini. Ndiye ari kunzi paakabarwa pakanzi ndawana munhu. Ndokusaka pakabarwa Abel pasina kunzi ndawana umwe munhu, because munhu ndikaini. Saka paunoemba chapter 6 Bible rikati zvino vanhu vakati vowanda vanasikana vachibarwa kwavari. Vari kunzi vanhu vari kunodzi vedzinde raCain. Ndiye munhu akanzi ndawana munhu. Saka vana vake pavakatanga kuwanda nevanasikana vachibarwa, vanakomana vaMwari vakatarisa vanasikana vevanhu vakaona kuti vakanaka vakanoroora ikoko. Saka taona kudhara kuti vanakomana vaMwari hadzisi ngirozi. Saka mvunzo ndouti ndivanani vakatarisa kunodhi vakanoroora kunodhi. Bible rati Adamu akazvara Seti. Mukatarisa genealogy dzese whether muri kuOld Testament kana kuNew Testament, hamusi kunoona genealogy inoti Adamu akazvara Cain. Hakuna. Inoti Adam the father of Seth. Because Cain ataridza kuti imhanduki yezano rekuponeswa kwaMesaya. Saka Cain haiswi pagenealogy yekubarwa kwaMesaya. Kana takutaura dzinde raAdhamu rinobara Mesaya, it's Adam the father of Seth. Dai Abel akaurayiwa asiya mwana, tingadai tichiti Adam the father of Abel. But nekuda kuti Abel haana mwana, ndokusaka panobarwa Seti pachinzi ndawana mwana anotsiva Abel. So it's Adam the father of Seth. Seti baba vaEnosh vataverenga. Enosh akabara Kainan. Kainan akabara Jared. Jared akabara Mahalalel. Mahalalel vanga vari baba vaEnoki. Enoki uyu haasiye Enoki mwana waCain. Uyu ndiye Enoki wechinomwe kubva pana Adamu. Akafa pana Mwari akasazoonekwa-zve nekuti Mwari wangu amutora. But asati atorwa naMwari zvinonzi Enoki waiva baba waMetusela. Anga azvara Metusela. Metusela baba waLameki. Lameki uyu haaziye Lameki wekunodhi. Lameki wekunodhi wakaita vakadzi vairi. Lameki wekunodhi, he was a self-proclaimed Mandara. Lamech, the son of Methuselah, is Lamech, the father of Noah. Nopachasvika pachapter 6 ikuti zvino vanhu vakati votanga kuwanda panyika nevanasikana vachibarwa kwavari, Mwari akaona kuti vanakomana vaMwari vaenda kunoroora vanasikana vevanhu. Zvanzi the result mukaverenga verse 4 was evil continuously. Vanakomana vaMwari pavakanooroora vanasikana vaCain, zvanzi the result was they also became corrupted and they were very sinful. Mwari akati ndaakuvatsvaira vese. Saka mukaenda kuna Luke chapter 3 ndokuna the full genealogy, but ya Luke ndoida because inotangira pana Jesu ichidzoka kuna Adam. Okay, ya Matthew inotangira pana Jesu yogumira pana Abraham, because Matthew anonyora naJudha adango aprovira kuti Jesu mwanakomana waAbraham, but Luke is a Gentile. He needs to prove the Messiah anobva pana Adam. So mukazoverenga vamwe kabati mukarekera pavhesi ya 36 inotaura kuti paivana the son of Cain, the son of Arphaxad, the son of Shem, the son of Noah, the son of Lamech, the son of Methuselah, the son of Enoch, the son of Jared, the son of Mahalalel, the son of Cain, the son of Enosh, the son of Seth, Seth the son of Adam, Adam the son of God. So who are the sons of God? Not Adam. The sons of Seth. Mukati Adam maisana Cain. So the sons of God are those that were congregating and worshiping God, while the daughters of men were busy in polygamy, busy in murder, busy in substituting zvinhu zvaMwari. Saka taane madzinza maviri.
tine dzidza revanakomana vaMwari, vanakomana vaseti vanoungana vonamata Mwari, voteerera kuti Mwari ati kudii, voita zvataurwa naMwari. Tine dzidza revanakomana vemunhu, munhu ndikeini. Saka vanakomana nevanasikana vemunhu, they specialize in rebelling against God. Vanakomana vaMwari vakuda hanzvadzi dzavo dzavanonamata nadzo Mwari, voona sedzakaipa, pavaenda kunodzi vakunoroora vasinganamati Mwari. And the result was evil continuous. Pastor wakaitaura nezuro wangoti mzee amenda vanhu vakazinzwa kuti chivi chikuru chamungazviitire nekuitira vana venyu kuvapembedza vachidanana navanhu vasingatendi. Kuda kuita rukoko pana. Kuda kuti muzive chinhu ichi. Nyaya yekunamata musasita stress nekuwanda kwemachechi. Machechi mairi chete. There are only two churches. It's either uri paseti kana kuti uri paKeini. Zvimwe zvese zvamunozonzwa vanyeredzi nhatu zvikazodii zvimadepartment company one. Zvakagara zvakadaro kubva pakutanga mukaenda kuna Joshua vakrosa rwizi. Joshua anoti makuda kundijairira zvanyanya, ngatipedzei nyaya ipere. Kana muchida kunamata vaMwari vainamata nababa vanyu pamberi perwizi apo, continue. Inini nemhuri yangu we will worship God. Two, haina kuperera ipapo mukatarisa pakatsemuka Israel kuizonzi Juda naIsrael, Juda naIsrael. Hondo yacho yakatanga musi wakatanga kutonga Rehoboam mwanakomana waSolomon, the son of David. Pakafa Solomon, Rehoboam achigara pachigaro. Rehoboam akadaidza Madhara. Ife Madhara ndo akatouya ega kupa advice. Majena ndebvu mfana baba wako Solomon wanga warwadzisa vanhu vanga vatambura vanga vachishungurudzwa nababa wako. Kana usida kutonga vanhu zvakanaka vachikufarira nekukurespecta, deredza utsinye wanga wachiita nababa wako, deredza mataxes, ita zvokuti nezvokuti. Rehoboam akati ndazvinzwa Madhara, dzokai paday number 3 ndimbodzwa vakomana vandakakura navo kuti vanoti kudii. Obva adaidza boys dzake dzakakura nadzo, nanzi boys Madhara abva panapo andiudza zvokuti nezvokuti. Imi moti kudii? Zvanzi usateeresa Madhara asina musoro wese zveshe. Inifendi daidza vanhu paday number 3, vanhu vese vaungana unovaudza kuti kana maifunga kuti baba vangu vaikubatai rafu, hamusati maziva inonzi rafu. Ndakuda kuti kugadzira imani. Kana wadaro wabairira fiya hakuna futa noti pwe. Rehoboam akateerera izvozvo. Paakadaidza vanhu after day number 3 achitaura izvozvo, Jeroboam achibva asimuka. Jeroboam achibva ataura kuti inzwai imi Israel, muchasvika rini muchitambudzwa neimba yaDhavhidhi. Kana paina kuda kusara naRehoboam isarai pano, vanoda kutiteera 100. Ndopakatsemuka Israel into 2. 10 tribes dzikaenda naJeroboam, 2 dzikasara naRehoboam. Pakatanga kunzi Israel Judah. Kana maakuverenga nhoroondo yaIsrael, ndopamunotanga kunzwa kuti zvivi zvese zvakaitwa naIsrael, measuring rod yacho was according to the sins of Jeroboam the son of Nebat. Kunyangonzi ningi ndingakatonga makore 10 akaita zvakaipa, akateedza nzira dzese dzakaipa kaJeroboam mwanakomana waNebat. Saka tanga taane 2 groups muvanhu vaMwari. Mukaverenga Elijah achizosimuka zvanyanya, omuri dynasty yanetsa, Elijah achisimuka, Elijah ari pagomo reKarmel, 1 Kings chapter 18, anodeclare kanzi hai zvanyanya izvi ngatiipedze panapa pagomo panapa. Ini miteere zvamunoda. Kana Baal ari Mwari, nhasi tofanira kubva panapa taakunamata Baal tese. Kana Jehovha ari Mwari, tobva panapa taakunamata Jehovha. Hakuna ari kubva ari pakati. There are only 2 religions. Musanyaperwa. There are only 2 religions. It's either you are for Baal or you are for Jehovah. Haina kuperera ipapo. Kana muchiverenga Isaiah anotaura iye kuti muchanzwa inzwi shure kwenyu richakunyevera iri chiti, hei nzira fambai mairi. Kana mada kutsauka kurudyi kana muchida kutsauka kuruboshwe ndezvekwenyizvi, but nzira ndeiyi, 2 ways. Jesu achiuya ndovadzidzisa the same thing. Musanyengedzwa, nzira impiri ndiJesu. There are only 2 ways. Imwe yacho yakafara inopinda vakawanda asi kwenda kunoparadzwa. Imwe yacho inhete inopinda vashoma asi kwenda kupe. NdiJesu akataura izvozvo. It's Jesus Christ who declared that there are only 2 ways. NdiJesu akati panzira mbiri idzodzidzi kana wavhiringika usazivi tosaudza ipi, there is only one easy way. Tarisa kuri kuenda vakawanda handiko.
ndozvakataura Jesu. Anoti nzira yakapamhama inopinda vakawanda asi iri kuenda kunoparadzwa. Nhete inopinda vashoma asi iri kuenda mupenyu usingaperi. Saka nyangwe usina vhesi ramuziya unongomira uvanda kuti unotsvaga kuti kuri kumhanyirwa nekupi, ita opposite uende kuenda vashoma. Jesu akataura akati mwanakomana womunhu kana akuuya ucharaura vanhu sezvinoita murauri wemhumbu wezvipfuwo kana abva kunozvirisa. Vanzi achati makwai kurudyi, mbudzi kuruboshwe, 2 groups. Jesu akataura akati musanetseke nezvakawanda, siyai zvikurire pamwe. Pane mapoka mairava, pane sora nembeu. Siyai zvakadaro, tichazviona pakukohwa. Tichatora mbeu toisa mudura, sora toisa mumoto, 2 groups. Mwari akati rangarira zuva rechinomwe uri chengeteri vedzvene. Satani vakudyara mbeu akati kunyangwe rekutanga rinoita. There are only 2 groups. It's either you are choosing what God said or you are choosing what man is saying. It's either uri kufamba naSeti akaunganidza vanhu vachinyamata Mwari, kana kuti uri kufamba naKaini aisubstituta zvaMwari. Mwari akati Sabata nyika yese ndisanje. 2 groups. Ndopachakananga izvozvo ndikutaurirai pananga nyika iko zvinoizvi. We are all going to make our decisions. That side or that side. Saka tapedzera takuti either you are for Christ or you are for Satan. Period. Hakuna inotamba nechitatu kwazvinhu. Either you are for Seth or you are for Cain. Or either you are for God's truth or for error. Ndopataariko zvinezvi. Toda kunamata. Chadaidza vafundisi vauye kuno. Toda kunamatira vanhu vanoti Mwari. Zvimwe zvese ndikatadze kuzvinzwisa kana kuzvitsanangura idzo nyanga dzitachidzidza makusenidzi. But pane one chinofanira kungondijekera. Ndoda kuva kudivi raSeti. Vevanhu vanoteerera zvamunenge mataura. Panouro munamato wako simuka netsoka dzako. Ndichakumbira sangano dzvene raMwari titsinzine tose tava kunamata. Baba vedu vari kumusha wokumusoro kudenga. Muponesi wedu Jesu muvambi nomukwanisi wokudayira kwedu. Mwari mweya mutsvene manga muri kubata basa pakati pesangano renyu kusvitsa chokwadi ichi kufungwa nehana dzedu. Toda kutendai masikati ano. Uhu ndiwo uchapupu wokuti muchine hanya nesu. Shoko renyu rinoreva zvokwadi kuti hamufariri kufa kwomutadzi. Munotandaudza nguva kuitira kuti vanhu vatendeuke vauye kwamuri. Vauya kwamuri Mwari. Chichenesai upenyu hwavo. Vapei simba rokukuraramirai vachifamba muhumwe chete nezvamatema pano. Izvi zvazvisi zvekwachirika izvi. Ndezvedenga. Ndezvekuponeswa kwavanhu. Saka panapa Mwari wedu musabvumira kuti pane ivava vamadaidza vakauya kuno kumberi pawanikwe kana mumwe chete zvake anodzokera kumashure. Nokuti simba iri ririmo rinochenesa upenyu hwavanhu. Toda kunamatira zuva ravachapinda mukati medumbu remvura kuti zvivi zvavo zvese zvisukwe, wakaipa anyadziswe. Vachengetei muchanza choruoko rwenyu. Musavasiya vari voga pamusangano pano. Tumirai ngirozi dzenyu dzivarinde, nokuti naidzo dziri mushishi rekumanya kukwira nekudzika kupa maripotsi ezvose zviri kuitika panyika. Tatenda Mwari wedu masikati ano. Komboreraiwo nesangano renyu. Pakati pedu ipapa pachina vamwe vari kugomera, vari kushinyira nechokwadi ichi. Musavabvumira kuti vasimuke vachibva pano vakasindimara mwoyo, nokuti hamuna kusika munhu
aine moyo wakaoma sedombo rinonzi Flint. Tinokutendai Mwari, nyorovesai moyo yedu. Yesu vakatenda kare, tibatsirei tivandudzwe. Pane kuputsika nokupiringishwa kwatinoitwa mukati muupenyu. Patinokuda kumusangano uno tivandudzei. Maita yenyu pamuchabata basa iri, musakangamwawo vabati vebasa renyu. Muvaitire sekufunga kwenyu nokurunga kwenyu. Takuparadzana nyasha dzenyu nerudo nemutsa zvive nesu dzamara tichinda kunorara. Muzita raJesu tinokunamatai nokusingaperi. Amen. Amen.
ndingiriro inzwa maungira erusununguko emuri ya Maria poneswa inzwa memberero yerusununguko apo parwizi rwendingiriro inzwa maungira erusununguko emuri ya Maria poneswa inzwa memberero yerusununguko apo parwizi rwendingiriro rusarura kandam ticharusiya pasi vatema vachena varombone vapfumi tose tichashandurwa tova murimwe apo parwizi rwendingiriro rusarura kandam ticharusiya pasi vatema vachena varombone vapfumi tose tichashandurwa tova murimwe apo parwizi rwendingiriro inzwa maungira erusununguko emuri ya Maria poneswa inzwa memberero erusununguko apo parwizi rwendingiriro Sheto, nasindo shetuka Dailende singa fambi Diri meta makumbo Pamwe ayende seka Wachindi sema Nasindo fara Nasindo pembere Ayone sungurwa Nasindo famba Apo parwizi rwendingiriro Maungira erusununguko emuri ya Maria inzwa memberero apo parwizi rwendingiriro ndaina shirikati diripanyika ndaingofamba ndichipema vamwe vaendeseka vachinditiza nasindofara ndasunungurwa ndafanana na Jesu nasindofara parwizi rwendingiriro mazimambo enyika nemakurukota